ende ndindayo ndakazoya kuzvinzwa ndikazoya kumba kwangu abva mapirisa iwo vakaponda mwana wonyarara zuva rese nandizivi ko vachitaura ndakanetsa mwana wakapamba zvaanozanangura nezvanakutsanangura pana nezvaakaita pamuponda kwacho ndezvizvikana nandasi ari mawitness akaita mupolisi inishotama ari mapolisi ari mawitness ake mukadzi wake uyo ane witness yake mupostora yavemo atochecha naye iye achechaonai zvaari kutaura zvine mudondo hazvitomborina kana statement dzemapurisa nezvokuti akamutirana pasi nezvodai hazvipo kana chiwani saka kokuzoti pawedhi rekufamba hamuna ndoda kupinda naro ndire kuti pakuzofamba ndakati saka iwo uri kuti yakanzi indinoda kutoti ndifambe pamweya kana pake pamunodai mimi kuti ndipuruve vasikana varora vani ndicheniswe kuti vakandiona here kuti ndini here wakasvika usiku andikati zviri kwauri uri kuda kufamba pakuti semushaku family hakuna kudzinza parwanzo rwabwangu iwo kana uri wekuda kuona ini ndiripo akanzi handi mweya ndinoona kuti varora zveshuwa ino vakandiona here ndokungadakati vanhu zvakadaro sevana vababa vazi zvisina kuudza madzikoma edzinza kana muri imi munoshungewe kuti ndoda kuona kwakuti ndini here kadzi handini ndiripo handei takaaamadzibaba zvikazobatwa iye jawi ndiri kutaura munge musho dai ndakutaura ngataura iye akazonokwizwa mukana anodudinisa zvaaikwidzwa unda kubata zvakati anongwa aizvigona azvitanamure pachake iye aripo baba bamadzibaba mazuva ri apa saka ndopatakati yapera akanzi saka wazviona here shamari kuti zvako zvakadai akanzi mufana uri kuseenzeswa kuti waiva ukaita paipa nguva singaimeshimeshimere ichibvaya mutaruka akanzi nguva singaimeshimeshe wasi wakatoa isi kwakuona zvokuti nyaya yatingane ripoteri hatingaitora tichiti asi wazvinzware kuti uri kunzwa wakauya iwe uchiti handini ufani kuseenzeswa kuona kutaura kwacho asi zveshe wauka uri kunzwa wakasvika pati ndokuona kwakaita arora seiwo futi wakaenda kuti marora meshimeti uchivati muri kuura zvisiri izvo saka uri kuti ini ndiri kuti angu kana zvakadaro yapera kana ichiseenzeswa iye udzaisi panapa isi tikata kubva yapera yadiyani yapera kubva ipapo yakanzi yapera pazita parora vaya manje hapana chakapera nekuti akamboonekwa kutukana iyo pakuzonorowa uyu akazvamutaurira igwa pamapurisa pasina akanzi mukoma paipai andakazotinesa ari mhepo yakandifambira andakakuwa mukoma nawo imhepo asi pa4 days acho krismas yati yaita takuzonzwa pakrismas pa21 ndandatutukazve ndatomhanyira kuti uine dani mukadzi uyu anga adifu akanzi akadarika ndipamba paanorambidza kudarika pai kwakudarika kwakuti anokanda chinhu mumunda mako tikati chinhu chaunoona chinokandwa mumunda uchiona chirudzi akanzi wakanda chinhu ndakazonobvunzawo munairoora mukunedzana baba pananzvani makamhanyira naka chii auya atokuvara ndotobvunza akanzi kwani baba ini ndiri mukomana apamberi pedzimba dzake anondirimira anorimira kana ari kubasa ndiye asi anoaifanira kuti makunda haana kuuya saka ndanotera takudarika mbapa watakasangana kwaudzoka kwakutoti wowazi wodzoka wamoti pfuure apo ukadzokereya saka waune chaungaida kutokanda mamupamo kwakutomhanyira pasina 4 days ndokutonorowa murume wacho atobvawo kubasa kuti nditaure chokwadi pana mwari chaipo chaipo tiri family tiri vana vamwe asi handizivi chakapondera kuti akambomuti baba futseki kana kuti anogona nabake hapana asi ndozotasa panyama ndakamati akarohwa nawe kunzi ana vakadzi vako ndakaona vanye madzibaba vanhora ndo mazira andakaita mamafambiro basi uke tazwa tazvambogana tazwa asi ndokumbira kuti nawenyu sezvimutarodare ichi iri munhu nduri wakakuwara ende kuingiyayo kufamba hamuna raiti baimune kufamba kumwise mwana wamunhu n'anga baba ake aita kwezi ababa basi panokaenderere kuna baba avo akazairi kundoimwasvikama panokaenderere kuna baba avo kuti mukundo wenyu watsvuke maropa kuna baba yavo pamunotaura kuti takafamba naye aiwa kuti mwafamba kundowatsvuke maropa wadini wahura ndofamba isu pakufamba pedu chaikuti hazingafambi zokura nekuti zokura zvaizikanei akanga ataurira varora idzi aifambira pekuti zvinunzi vakati vakandiona pamba pakufamba kwese mukoma ngatiti yekuhura yaita 1 hour pakufamba kwamakazoita nemukundo wemunhu dai kuri kuti pamaifamba kune zvakaitwa ngemuprofita kana ngeng'anga uyu akazofirapo maida kuzoshuma abereki ake kuti ndozvaitika kubudikidza nekuti ndekufamba zvino dare riri kuti pane ero vakaenda koshuma abereki auye mukadzi uyu kuti ndo nyaya dziri kuumwa kana dziri
dziri kusanganisira mukunda wenyu muri menyu. Hapana changamire. Alright, tinotora nezva. Saka nhasi tinotora hedu panhau iyo yaizwa iri chinhu. Tinotora nezvau manje wakaita nhau yake. Wakakwati munhu. Tode ropa. Mwombe yakataura. Mwana yadini. Changamire pamusoro handingade kunyepa. Ari zvinhu zvakandiomera. Saka nhau inotiita kuti ndiwane kudya nemanuri andakaita. Tonge ndatoti fodya yangu yandatotengesa. Kana yekurimisa yacho handina. Zvekutoti asi okwakuti zvingabuda hazvo kutoti hazvo kana kuti pamwe zvingashumika zvekuti kana mageji angu ndingatsvaka kutotora ndinawo hangu ndibhadhara. Ndozoona kundiita sei kuti nditi ndine chinhu izvizvi nemamiriyoni. Mageji. Ha? Ekurimisa. Ngangoti pamwe ndingabata hangu ati kuti mageji kuti pakati ndoona zvandingaita. Mageji ari mugani. Ha? Mangani. Mageji andinawo ndingangoti ndine tuba. Saka munhu mangoti munga siya pamwe mageji mai. Ndotsvaga hangu kana ndazoona upenyu ndozotsvaga. Unoenda kuti aone. Unoenda kuti aone. Ya, sakanaka. Nyaya yedu taiswa. Tinoonekera kuti imweni makakwatwa zvakaramba. Makuisa rabhandi toda yakakura. Kwero. Utyoka chiro. Utyoka. Ndandikuti amanjema munenge mwati rasa bicha dare riri kuti endai mouya nemombe mobva mwatsanangure zviya zvekunge kuti dare rizoti hano mombe hamukwanisi chichemo ichi chinotambirwa asi imimi kana michonoti mageji enyu ari mairi anowope mombe chitipai nguva yamunofunge kuti mukatengese mageji enyu ari mairi munotenge mombe muuya nayo. Nguva hairambidzwi, munotipe nguva yamunofunge kuti panguva yakati munenge mwagadzira kana muchida kutengese magejo, kana muchida kutengese ngoro, kana muchida kutengese michero, moitipe nguva yekuti pasvike panguva yakati ndinenge ndaane mombe, mochitipe ipapo. Asi pakuzoti kana ndatozotengesa fodya Inotengeswa rini? ndingangoti hanguaita munana Juni Mwana anenge achitengesa. Changamire ndiri kuone kuti kwavari kuti azifodya ndotengese muna Juni kure. Zvichiita hazvo kuti uyu unenge chidini, unenge chipedze kurapwa kwake, asi Juni kwaite kure. Chidipai date riri kumashure kwaJuni rinoratidza kuti imimi muri kuone mhosva yenyu kana kuti uremu hwemhosva yenyu kuti uyu makamukwadzawo. Mambonge yenyu mechida kutaura kuti waivhike simbi. Impact yekurowa simbi, hapana munhu unoti akarowa simbi obva kuti moko waguka orotutsira futi zvinotoreva kuti uyu waidini waivhara because impact yekuenforce. Ngatibve ikoko chidipai date. Kurapa ndaita kwamukutaura pakuti ndakarowa wakaguka. Ngatibve ikoko taapanya yemombe. Ndakuve ndangu zvokuti ndingakwanisa zvokuti angokupera kwaMei. Ndatengesa. 20 Mei abve manjengo. Ati mazoti nyaya yenyu ichipo. Toenda zora kana. Ungakubasa. Nione makakuwadze mwana achakona kusenza. Basara charaita kusenza. Achakona kusenza. Mhuri yake oiriitira sei. Mawe sarasenza.
Ndinokumbira kuti kurarama kwangu andikutoita nemurume yedu kunototyisa ukarwara ndafa nekupondwa ndiye atori kupona kudai nyaya yemaoko andakakurisa anondiuraya kuti kupona kwandakaita kusafa padambudziko iri inyaya yekuisa maoko kwandakaita saka anytime anogona kundiponda munext pamiri kudai totosvika kumba pake izwaizve mataurwe zvakanaka imi kuti mune chechi yemunoenda handisi chechi ndo ingaiswe dzidziso here kuti murumbirana nekuroora kudai maraitsi emunhukadzi kuti mimouya everyday mumbangu ndituka zvaanoda chiipamba pamwe everyday kana kutoenda kuvhirichitozwe muroora tangataude kuende mberi inodakuzokomashure panyaya yababa kubva sinzi ndichangotanga kuroorwa hangu ndaingozvitora pakuti pamwe tezvara vange vasingafariri muroora vachiti pamwe muroora wanzi wamusha vadini havamuri vaingondinyomba pane vamwe varoora handimiri ndaingomira ndiri ndega kudai ndochizwa kuti baba chii chavanondivengera pandinowachira washeni nemwana chaipa vakasvika pakuvhara kuri kumhiri kwemunda wemurume wangu vakavhara ndikati hazvina mhosva ndinowachira kumusoro ndakanyarara vakabva ipapapo kuti wana tikasvika pakukura kamwe kakaenda kuECD kakaenda kuchikoro kanouya karohwa murume akasvika pakuti takakumbira vana kuti vanogara kumusha kwandinoberekwa ini kechipiri kaendazve kuchikoro vaingoya varohwa kuti ndinovhunza ndoziva kuti hatagara tidi hatiwirirani ndinomhanyiswa ndainyarara sabhuku wakasvika pakuzoya pamba ko iwewo murooro unogarisana sei natezvara unorova vana baonini vavo ndikati sabhuku nyaya yemwana yakadii yakanaka inini handizivi hangu kuti nyaya dzinorepotwa sei kana zvinofambiswa sei dai mandibatsirawo maunganidza vanhu ndisanangure zvakaitika kuipi kuchikoro nekuti handina kubata mwana wabaunini kurova asi ndakanotaurawo kuchikoro kuti mwana wangu uri kuya kuchikoro everyday achichema ndarohwa mama ndarohwa baba vofamba muvhireji woti azini ndarohwa chi mubaunini handina kurova mwana ini bvunzai vana vese vanoenda kuchikoro ndio vana vachirova mwana mukati sembe yatinogara kumashure kwese hakusina mahwindo vana baonini vanopotsera mahwindo kurova usiku wakarara uchinzwa dombo kuti mumba haubvunzi nekuti unenge uchitya kuti unonodii unomhanyiswa chandakanyanya kuvatadzira chaicho chaicho ndochishaya inini Manyenga tati munouye pana musi wa 30 May. Mazwa. Tinokumbira munogara munyara kana nhau iri mundare mamambo chengetedzai runyararo nekuti anonga apara mhosva aparira mambo kuti taimboita mhesha mukono hadzidiwi ba unoenda pamba pako gara pamba pako woita mabasa ako muchigokirana moto zvakanaka sehama nehama kuti mugone kugara zvakanaka nokuti mukagara muchivengana imi vakuru vadiki vanodzidzei pamuri ramangwana kumhuri rinenge riri papi munonga muchizobara chipi nechipi munobara matambudziko mumhuri ruvengo rwevabereki rukadzika kuvana zvoreva kuti upenyu hwavanhu memhuri iyoyo hauna kunaka tinokurudzira vanhu vanogara murunyararo nokuyanana dai hama baba munini murimo imi abhero waiva nemweya unetsitsi nerudo rwakakuwadza mwana unoonawo zvaunoita kuti mwana akakuvara ada kuendesa vana kuchikoro vana vakanodawo poriji unomubatsira kuti akwanisewo kuchengeta mhuri yake anodawo sipo kuti mudzimai ageze unomubatsira kana une mweya une rudo rwakakosha tinoziva zvinowanika wakati mhepo yakakubata asi mhepo yafuridzwa chite murume akapangama pazvipo inopinda inini kana mukana maraiti maaka plaza yabviswa maakaonekwa kuzi maako araiti akugona hapachina chigiri chikashata
tozotonga nyaya yavo yenyu vanhu totonga nyaya yenyu zvakashata kuti kutonge nyaya yenyu muchikurwara muchine purasti mako musi mako aya zvoshata kuguka futi haichanaki panyaya yacho ido kuti muunga mavo tokuti vaona kuti mako yenyu anaka purasta yacho yakanaka asimba izvinini mozvii makubatawo chinhu chekubata totonge nyaya yenyu mototaure zvemunoda paukama hwenyu mototaura zvemunoda uye zvindaona kuti nanhaire yekuti pamukore pamukadzi babakabazopo urwere uchechi wavo pamakaenda inu abatopo urwere apa ativanopurwere anaonaizvakana uroro wechipiri uyu munozouya naye pakaitike nyaya mozouya naye pakaite nyaya kusvikaone zvazvo zvakova pano mwana tozvizwa muri vanhu emhuri imwe itai chiro chimwe idananai rashaisatani uyo mukadzi woda kubva nguva yandakamurwa baba anga asimuye waidii usagezera apa igezera iyo kuzi vana kuenzeri zvino zvisine vachatonga izvo zveshe mungambofamba mungasukutamauza pakatopetingamoisiya yakadaro ndiyakugarisana zvakanaka mogarisana zvakanaka chaizvo ane bana ndikumbira wachangamira handizi yangu pamadhezi amataura kuti kana zvazinaka ndiye uyo anozouya kuno here kutaura kana kuti zoko rinozobva kuno kana muri mauya kana inoni mauya kana konokupima kuti nekuti nyaya mamira akaita ndeyekuti titone titi kuenda kukoti munhu iye ari mupuranga aimbojamba inokoti nani naiyeyu vakandiponda aiwa zvazvanaka koti yenyu munenge yenyu zvenda isisi toda kupura kwemako yenyu aya kuti dzotonga kulipirwa muchire kulipirwa muzolipirwa ngaavo baba mwenyu kana muchire kulipirwa kunga mako yenyu apa mamoyoka pasisina chironda alright saka bari nasi ungaenda Pedro,